Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndimbori nevana vangu 7 avo vandakazvara nemurume wangu, asi pavana vangu 7 ava 5 vose vakashayika, kwasara 2. Saka ndine hope dzandiri kurota. Ndinorota ndichienda ndichinotenga coffin, ende kana ndatotanga kutorota hope idzodzo panenge paine hama yangu inenge ichifanira kuti inge ichifa. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndakapukuta hama dzangu dzose nekuda kwezvinhu zvandakasiyirwa nemurume wangu, saka handichina kana hama mukoma. Hama dzangu dzose dzakaurawa nezvikwambo zvemurume wangu. Zvinoreva izvo kuti coffin iri randiri kurota, pakati pevana vangu 2 ava vasara pane 1 ari kufanira kuti ange achizofa. Saka ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Zvinhu izvi handichazvidi, ndaneta nazvo. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda zvaizosvikawo pakuti zvaneta nekuramba zvichingondiurayira hama, asi zvakandiurayira hama dzangu dzose, uye zvekare zvikandipedzera vana vangu 5 vakapinda muvhu. Mukomanashi iniwo ndakaberekwa mainge muri mugore ra1968. Ndakazvarirwawo kumaruzevha. Ndainge ndiina vamwe vatete vangu avo vainge vachishanda semusikana webasa muBorodale. Ndakati ndati yarukei, vakabva vachizonditora ndokubva ndachizotangawo kushanda semusikana webasa. Ndakati ndichishanda semusikana webasa kudaro, then ndikabva ndachizotanga kudanana nemurume wemukadzi wandainge ndichishandira. Ndokubva achizoti kwandiri iye ainge achida kuurayisa mukadzi wake, saka aida kuti ndinge ndichimubatsira. But ipapo I realized later kuti ainge achida kungonditesta zvake, because aikwanisa kuzviita ari ega. Ainge achida kungoona kuti ndainge ndiine zvivindi here zvekuti ndingamuurayira mukadzi wake. Hana kunge akandibudira pachena kuti ainge akaromba. Saka pandakazodzokera kumusha, ndakabva ndachizotanga kufamba in secret ndichitsvaka n'anga yaikwanisa kuzondiurayira mukadzi iye wandainge ndichishandira samaid wake. Zvakanditorera nguva, ndokubva ndachizowana munhu akati ainge achizvigona, uyo ainge achishandisa glass. Saka ndakazomubaya paglazi netsono. Glazi iro rainge rakaita kunge TV rakatoiswa kumadziro. Akabva achizobuda mukadzi uya, ndikabva ndachizoti hongu ainge ari iye. Ndikabva ndachizopiwa tsono. Ndakapiwa tsono ndikanzi ndige ndichimubaya. Pandakamubaya ndichizodzokera kuHarare, ndopandakasonzwa zvichinzi ainge ari kuchipatara. Haana kuzomborarama kwenguva yakareba ndokubva achizoshayika. So vanhu vakazoti vapararira vose vainge vakauya parufu rwake. Ndo pandakabva ndachizotorwa nemurume uyo wandainge ndichishandira. Akati iye kune kwaainge achida kuenda neni. Saka takazoenda kumakuva. Ndikavabvunza kuti ko tainge tichiendepi. Akanditi ainge aine zvaainge achida kunoita paguva remudzimai wake, apa hwainge huri usiku. Mukoma ndakatanga kutya. Akanditi usarohwa nehana. Akabva achizondipa chimwe chuma, icho chaakati chuma ichocho chainge chiri chake, uye zvekare ndo chaimuchengetedza. Akanditi mumotikari mainge mutori nemasoja avo atainge tiinawo, saka hapana chandainge ndichiona. Akangonditarisa akafuridzira kumeso kwangu. Ndikabva ndatoona kuti kumashure kwainge kuine chidhoma chainge chiriko. Ndakamboda kuburuka mumotikari. Akanditi no, usatya, nekuti chiripo pakuti chengetedza tisazosangana nevaroyi kumakuva. Takazoti tasvika kumakuva kuya
ndopaakazondibudira pachena kuti iye ainge akaromba uye zvekare ainge akandipa test ende ndainge ndapasa test yacho nekuuraya kwandainge ndakaita mukadzi wake. Saka akazoti ainge achida kundiroora. Takazombogara zvedu gore rose ndichingomushandira ndichichengeta vana, asi tainge tava kutoraramisana semukadzi nemurume. Akaenda neni kumba kwen'anga yake uko kwandakanogamuchidzwawo zvinhu zvacho, nekuti iyewo ainge ava kutoziva kuti mazuva ake ekurarama ainge akwana, but haana kuda kundibudira pachena. Ndakazotochata mukomanashi akandisira dzimba, mabusinesses nemotikari. Saka mushure mekunge ashayika mukoma ndopandakazofind out kuti zvinhu zvacho zvinoraramawo neropa, ende kana ukatadza kuzvipa ropa in time zvinogara zvichingokurova. Kunyange ipapo paakazonditi ndinge ndichimurayira mukadzi wake zvainge zvava kutoda ropa. Saka ndakazotanga nehanzvadzi yamama vangu, ndivo vandakachekeresa. Sekuru ivavo vainge vakangoitawo zvavo, vainge vachigara kubudiriro uko chainge chiri chidhakwa chekupedzisira. Vakafa vachiita zvekupondewa muHarare vari mune rimwe bhawa. Ropa ravo kudeuka kwarakaita, zvikwambo zviya zvakauya kwandiri zvikanditenda zvikandiudza kuti zvainge zvanzwa nenyota. Kubva ipapo zvaingouya zvichindiudza kuti ko nhingi ari sei, wadii wambotituma kwaari tione kuti tinomugona here. Saka kana kuri kunzi zvikasvika zvikaona kuti munhu wacho anonamata, zvaidzoka kwandiri zviine hasha zvichida kurwisana neni. Saka ini ndakazotanga kutaura nazvo tikazviti kana mukagara muchindirova zvinozonetsa kuti tinge tichishandidzana. Kana mukaona kuti munhu wacho anenge achinyanyisa kunamata, munenge musingakwanisi kupinda mumba make, munenge muchifanira kuti mudzoke mongondiudza, iniwo ndozotsvaka plan. Saka ini mukomanashi ndainge ndava kudhila neumwe muCID uyo wandainge ndava kudanana naye. Saka pane vamwe sisi vangu avo vainamata zvisingaiti, vaienda kuZayoja. Sisi ivavo ndakazozviswededza padhuze navo ndichita sekunge ndainge ndichida kuvabatsira, ndikavatsvakira basa kushop kweimwe friend yangu uyowo ainge akaromba. Saka kuhwina kwatakazovaita taipota tichivaisira mushonga muchikafu. Saka vaizoti paya kana vopiwa chikafu chekuti vange vachidya, vaizodya chikafu ichocho chinenge chiine mushonga. Mushure mekunge ndavapotsa rwakawanda, mukoma ndakatanga kuvathretena ndikazovasungisa. Ndakavasungisa mukoma, izvo zvakazovabvisa pana Mwari, ndichiti vainge vakandibira mari yangu. Pandakangoona kuti gemu yekupota ndichithretena hama dzangu ndichizovasungisa zvainge zvichizovabvisa pana Mwari, ndo chainge chatova chigemu changu ichocho. Vanhu vakazotanga kufamba mushure mekunge sisi ava vazoshayika, because ndakavataimira vakazojumwa nechikwambo, vakarohwa nechikwambo kwava kuchizofa. Apa zuva ravainge vachifanira kuti vainge vachitanga kutsanya, vakangoverengera nekuda kwekuti vainge vari pakuyidzwa neni ndichivatuka. Ndaivafonera ndichivatuka, ndichibhadhara zvekare landlord wavo kuti ange achivashungurudza. Ipapo vainge vatoburitsirwa zvinhu panze vachinzi ibvai pamba pangu, ndine munhu wandiri kuda kuti ange achizouya achizogara murumu imomo mamuri kugara. Saka havana kukwanisa kutsanya zuva racho iroro, kwava kuchizorohwa nechidhoma vakabva vachizofa. Saka vanhu vakabva vachizoona kuti painge paine problem, vakaenda havo kun'anga, but vainge vachiziva muroyi wavo nechekare. Kuburikidza nezviito zvangu ndainge ndava kusamboshanyira hama, uye zvekare ndainge ndakaudza hama dzose kuti kana dzichiuya kumba kwangu dzaifanira kutanga dzandifonera. Saka dzaiti kana dzikandifonera ndaingodzimirira pagedhi ndiri mumotikari, ndobva ndadzipa mari, ndobva ndati handiti chakuunzai kuno haisi nhau,
yekuti tiri hama here, asi inhau yekuti muri kuda mari. Saka oi mari iyi ini ndine kwandiri kuda kumboenda, handingakusiyei pamba pangu muri mega. Saka veukama vakazoti vafamba vakaenda kune imwe n'anga, vakaudzwa kuti ndainge ndakaromba, saka ndini ndainge ndichipedza hama dzangu. Vakapiwa mishonga yavo iyo yavakanzi vaifanira kuti vange vachizouya kumba kwangu kuitira kuti ndige ndichizobvuma kuenda kun'anga. Zvese izvozvo ndakazviratidzwa nen'anga iyo yandakanzi nemurume wangu. Kana ukasangana nemaproblems, ndo yaunofanira kuti unge uchizoenda kwairi. Akandiratidza hama dzangu dzichifamba dzichienda kun'anga nezvose zvavakaudzwa nen'anga yacho. Saka n'anga idzi dzinototaurirana. Ipapo n'anga iya yakabva yatodaidzwa ikatonyukamo muglass, vakatotanga kutotaura sezvatinongoita izvi pamavidhiyo chat. Vainge vachitotaurirana live and direct, vakabva vachizotestana pamasimba. Then n'anga iya ikaona kuti yainge isina masimba, ikabva yati, mambo wangu, saka munoda kuti ndige ndichiita sei? Yakabva yachizoudzwa nen'anga yangu kuti aisafanira kuti ange achiramba achivabatsira, uye zvekare mishonga yaainge akapa hama dzangu aifanira kuineutraliza kuitira kuti pavanozouya pamba pangu ivo vaine zvivindi vachifungidzira kuti vane mishonga ichazokonzeresa kuti ndinge ndichizoenda navo kun'anga, ndinge ndichizonobatwa uroyi hwangu. Saka akabva achizotanga kuita mhiko dzake kuri kupedza simba. Mishonga iyo yaainge akapa hama dzangu dzakandifonera dzikati, muriko here? Ndikati, hongu ndiriko, uyai zvenyu. Ndainge ndichizviziva hangu kuti vane zvemishonga zvavo zvavaifungidzira kuti zvichiri nesimba, asi zvainge zvisisina simba. Ndokubva vachizouya paya, ndakatombonzwa dzungu mbichana, ndikangoenda hangu kubedroom ndikanofemba bute rangu randainge ndakapiwa, ndichinzi kana ndava kunzwa dzungu richange richizondipa simba. Ndakati ndichibuda mubedroom ndainge ndatova chikara chaicho. Ndokubva ndachizofonera boyfriend uya muCID, akabva achizouya nemamwe mapurisa. Ndikati vanhu ava vauya pamba pangu vari kundithreatena ende vari kuti ndiri muroyi. Vakabva vachizonzi, munozviziva here kuti it is a crime kana ukati umwe munhu anoroya? Vakabva vasungwa, vakakumbira ruregerero vachiti vainge vakanganisa. Ndikati, kana handiti muri kufamba muchiti ndiri muroyi, ndini ndiri kupedza dzinza rose, wose afa, handiti muri kuti ndiri muroyi. Ende kusakwanisa kuuya kurufu kana mumhuri mukafiwa inhau yekuti ndinenge ndichitotya, plus ndee ndichitoudzwa kuti munenge makatogadzirira kuti kana auya tiri kuda kumuuraya. Saka upenyu hwangu hutori pahigh risk. Ndakavasungisa mukomanashi ende handina kugomera pavari, ndakasungisa zvekare nevabereki vangu. Amai vangu vakachema apo pandakaenda kumusha nechikomba changu, zvekare nemamwe mapurisa akazodarika nepabhesi achitora mamwe mapurisa. Ndokubva tachizonosunga vabereki vangu nedzimwe hanzvadzi dzangu. Amai vakachema vakaridza mhere, handina kana kumboita basa nazvo ini mukomanashi. Vanhu vakaenda kukoti vakanzi hazvitendedzwi kuti unge uchiti umwe munhu ari kukuroya nekuti hazvina evidhensi. Ndaiseka zvangu ndiri mukoti ndichinzwa jaji vachiti hazvina evidhensi nekuti it is spiritual matters. Ndakasungisa vabereki vangu. After that mukoma ndakatanga kuvadonedza one by one mhuri yose. Ndainge ndisingazivi kuti nevana vanguwo pane pachazonzi panenge podiwa ropa revana vangu. Ndakatouya kuno kuri kutiza, ndisingadi kuti vana vangu vange vachizodyiwa nazvo zvikwambo izvi. But ndakatoti ndiri mundege ndakatochiona chimwe chikwambo ndikaziva kuti zvainge zviri kutonditeverera. Ndauya kuno vana vangu vakatanga kufa kuita murakatira. Hama dzangu dzakati dzapera, vangu vana vakatanga
kutevera one by one kusvika pari nhasi ndangosarirwa nevana vaviri chete. Apa ndava kurota ndichitenga coffin, ende pose pandairota ndichitenga coffin zvinoreva kuti mumhuri munenge muine munhu anenge achifanira kuti ange achizofa. Ndiri kutsvakawo munhu either anenge achizvida zvikwambo izvi zvandakarasirirwa nemai late husband kana kuti iri n'anga inozvigona. I am willing to buy even a tickets kuti munhu auye kuno ange achizondibatsira kuno, because iniwo muviri wangu hauchaiti zvakanaka, ndinorwara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I am willing to sponsor kana ari munhu anobatsira ange achizouya kunoku ondibatsira kana achikwanisa kuzvibata zvinhu izvozvo, kana ariko zvekare anenge achizvida, ini handichazvidi. Zvakandipedzera dzinza rose, uye zvekare vana vangu zvakapukuta, vangosarirwa nevana vavo vaviri vasingazvizivi zvekare kuti ndo zvakaitika. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaudzwa nyaya yakandivhundutsa namukoma wangu. Nyaya iyi hakuna umwe munhu anoiziva. Vakanditi vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoudza kana umwe munhu zvake kuti izvi ndo zvakaitika, but mukoma, iniwo kusaidi kwangu ndiri kunzwa ndichitya nekuda kwenyaya iyo yavakandiudza. Saka ivo mukoma vainge vachiita zvechivhenda. Mukoma vachiita zvechivhenda kudaro, ndipo apo pavanoti vakachizotaura neumwewo uyo aiitawo zvechivhenda achitengesa makasiketi, maheu nezvakasiyana siyana. Saka hanzi ainge abva mukutenga kamotikari kake kanyowani new model Honda Fit. Vakamubvunza kuti ko uri kuzvigonawo sei? Ndo paakabva achizoti zvinhu izvi kaizvi zvinotoda munhu anenge aine mwoyo wakashinga. Akatenga motikari iyoyo, ivo vanoti mushure mekunge afirwa nemudzimai wake, ndo paakachizovabudira pachena kuti ainge akaenda akanorombesewa neimwe n'anga inotozivikanwa itori nemukurumbira. Then mushure mekunge arombesewa akabva achizoudzwa kuti aifanira kuti ange achizochekeresa mudzimai wake, in which akachizobvuma kuti ange achichekeresa mudzimai wake. Mukoma vanoti akabva achizonhonga mari iyo yaakazoshandisa pakunotenga kwaakaita motikari yake nyowani. Akanzi ange achitenga motikari iyoyo ndo yainge ichazova bedroom yezvikwambo zvacho izvozvo, uye zvekare zvinomuteverera kwose kwaanenge aenda. Kana ari pabasa zvinenge zvichidaidza vanhu kuti vange vachiuya kuzotenga kwaari. Saka mukoma vanoti vakabva vaona kuti zvainge zvitongori bho kuti naivowo vange vachizoromba. Saka vakabva vachizoendawo kun'anga kwacho, vakabva vachizobvuma kuchekeresa gulesi. Saka mai guru vakashayika iro rino gore. Mushure mekunge amai guru vashaika, mukoma vanoti havana mari yavakanhonga, uye zvekare zvinhu zvavo hazvina kana kumbogara zvakavafambira. Saka mukoma pavakazotaura neni, ivo vakati dzimwe nguva vanonzwa vachifambwa nenyoka kumusana kwavo. Vakangonditi munin'ina, ndakuudza hako asi handina kukuudza kuti unge uchizoudza vamwe vanhu. Vakadzokera kun'anga. N'anga yacho ikati dammit, kune wemumhuri uyo ainge akaita mhiko dzekuti uyo anenge aromba anofanira kuti ange achizourawa nezvinhu zvake. Saka n'anga yacho yakangoti kwavari, munofanira kuti munge muchizodzoka kana ndakufonerai, kana ndisina kukufonerai musadzoka zvenyu, nekuti ndinenge ndichiri kutsvaka mishonga yekuparadza
nyoka iyo inofamba kumusana kwenyu. Saka mukoma vanoti vane nguva dzekuti vanonzwa vachidyiwa kumusana uku nenyoka yacho iyoyo. Apa zvinhu zvavo hazvisi kana kumbovafambira. Ndoudza here vamwe vehukama mukoma vachiri vapenyu, so that vange vachizozvipindurira voga, but ivo vakaramba manje. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with him in the comment section. Yo waendawo uchiti zvichaitawo ndichatengawo motikari sezvakaita friend yangu, then you find out kuti zvako zvatoramba pamukadzi wachekeresa. Apa wava nenyoka manje inokufamba kumusana ichikudya. Vaya vanoti vari kuda kuromba, muri kuzvinzwa kuti it is not a guarantee kuti ukaenda kun'anga uchida kuromba unoita mari. Zvinokwanisa kuramba. Hanzi n'anga iyi yakati demet, kwenyu kune munhu akaita mhiko dzekuti uyo anenge ada kuromba ngaurawe nezvinhu zvake. Imhiko yakanaka here iyoyo yekuti ingaitwa mumhuri? Tell me what you think in the comment section.